ni if kana kuita msungwa usina kana chini, take drugs and continue. Kada kuona you can be worthless in life, you're gonna be nobody. Because my drugs, they've never taken anyone far or anyone elsewhere. Right now it's a miracle training process irukitika pandie. So if you wanna live your own earth, if you wanna live your life in a jail usina kana chini, okay, continue and take drugs. Thank you. Right, nasi tasvika kuMbare kumageto youth tatirega timbonzwa kuti chichiri kuitika nyaya dzekumageto youth unoziva kuti dzakawandisa, dzimwe ndedzekunyeba, dzimwe ndedzechokwadi. Takadaiwa tagai tiende kumuzinda wacho. Nasi tiri kuMbare. Ndiani wandiri kutaura naye mukoma? Muri kutaura naBlessing Muzaza. Blessing Muzaza ndo vanokuti chika nacho kushedza rekuno vanotiti re hatitozviziva because hai iro ndiri pachitupa zviri sere zviri bombo handitika tiri pastudio pechiko pana pastudio it's a recording stable. Munorekodha chii? Tinorekodha dancehall music, R&B, hip hop, sungura zvese. Handiti yakatanga rini studio? Studio it was established in 2016. Yeah. Handiti it was established in 2016 but for studio kamotivation kakabva kupi yokuvhura studio? Motivation yakabva kuti inini ndakazvarirwa kuMbare, ndakakurira kuMbare hangu nyangwe ndandakazombobva zvangu. So pandakakurira ikoko ndaingomotivatwa nemaitirwa aitwa music nana Madman Ox nana Etherton Bean, because I used to go kunana kuTube. I used to go kuTube kunana Netball Complex nana CMAT. Saka pandakazongoona mukana ndichingofara music pandakazokufunga kuti ndakavhura stable rangu ininika ndoitwe zvinhu zvinenge zvakangorongeka zvinobuda. Handiti saka zviri kufamba here mubusiness remusic? Since in 2016 patakavhura in 2016 takambomira takangovhura in 2016 takaita Rhythm Lines Public Demand. I was working with IIT producer mwe aisenze nakiller T vanoita public demand reading rakabva kanopisa madhezi acho yayo pakatiitawo mahiti pakapisa na song inonzi ina silent killer inzi ungaperi mwana wokutozema tisi takaita that song vapazongoito nyaya yekuti mageto anga siri serious vandaisenza nawo because I wasn't staying in Zimbabwe ndandiri kuSA so ndaitobatsirwa rimwe timba rangu ndichibhadhara mari pekurekodhera studio kuti daiso zviende kumberi anoona. Sa movement ramira movement vanazodzoka manje ndine full force. Pane 2 years ndadzoka futi ndakuita zvinhu zvangu nine a good team and serious. Handiti mukumare tiri panyaya yetimu yenyu baba, nyaya dzemadrugs dzakamira sei muno muMbare? Ndimi munoswera nawo ndingatoti ndimi munarova kuno hamuna nyaya dzemadrugs mukoma wangu. Inini ndodza ndikutotraya kumisa inini as re music handisapoti madrugs. ndiri munhu akakura ndichiona zvinhu zvinoitwa mumageto, ndiri munhu ndotoziva kunhu kunototengeswa zvinhu zvayo kuti zvinowanika apa neapa neapa. So I'm there kuencourage young generation kuti isave iri involved mumadrugs because ndine vanhu vakatobva kudhara vachitoita zvemusic andinoziva kuti makatovatarisa izvozvo hamubhobheliva kuti vanhu vangu vane chipo anomaona. Sa as mucommunity mandinogara inini ndiri munhu anozivikanwa, ndiri public figure, handifanira kunge ndichiregerera mayouth achiva interested nemadrugs. ndofanira kunge ndichitomisa mayouth kuti azviite, even though vanhu kana vakada kutonema manames kuti anzi muri vatengesi, muri mera kutsongwa muri vatengesi mune muchiita sekudhisa madrugs but hatingasapoti because zvafanira mufana ari intelligent, mufana akapasa anogara areas yangu but ndaitotrai kutomisa nomufana wangu ita zvechikoro siyana nezvinhu zvakadai so anomaona. Saka ndo movement yatiri kuita kungobatsirawo vanhu mucommunity medu izvozvo. Chiriwo uchibva kubudiriro, uchibva kuGlenview, kwauri ikoko unokwanisa kutoinspire vanhu kuti vasiye zvinokubatsirawo vamwe vanhu mucommunity mako. Saka isinoti kuti anzi ndire music ndofanira kunge ichiita zvinhu zvese izvozvo. Saka munomu haurambandizi munyaya dzemadrugs muMbare? I'm not sure hangu kuti zvakaita sei, but ndongoziva hangu kuti zvakanyanyisa. And it's not kuti anzi Mbare chete zviri kungoitika macommunities ese but it's only kuti hapana munhu anokwanisa kusumudza musoro. Handiti anoona. Nice one. Tine munun'una watinaye wawakagara naye, ukama hwenyu wakamira sei apa nemuYouTube? Nemufana wandakagara naye youth man munhu kuti
ndaingomuonawo vakandaya muzizi ndaingomuona chikunzi ayuti man achingoya pastudio nyatsobvisa heti yako ri kupa shedhi lauti vanhu nyatsokuona ndaingomuona mufana achingoya kustudio achingoya kuti mukoma wangu ndirekodhei achitomboti like the guys vandosenza nawo mufana ari kunetsa achiuya ari influence yemadrugs akatodhakwa zvechokwadi pendezo yangu ndiri ane influence izvo. Alright, mirai mira uchazozvipindura taunzwa kuti tapedzana rei. Ini maonero angu semunhu anosenza nevanhu semunhu akuziva kuti vanhu kana munhu achinzi akarwa nemadrugs akasiyana ndokwanisa kurelate zvamunhu asi normal. So pese paaiuya pakanyanyisa kacho ndaingomuti amufana handiwo madrugs. Mukoma kuti rekodi nchikuti kana chimbotangwa asiyana zvemadrugs wakasiya zvemadrugs ndokwanisa kurekoda ende usaita zvinhu zvomufana uri mwana mudiki uri chiyo amaona pataita nguva refu titonetsa nokuti takasvika pakutozombo mufana asi mufana ane mhepo here mufana chii chimboitika pane mufana ndakambobvunza timu ati mufana panenge pane zvinhu zvoita se zviri kuitika paari maize kusvika azoya this other day pauya pandazomuti mufana kichigara apa mufana iwo ndakaona shuru wamadrugs futi ndakunetsana newe ndatora foni yangu ndamugarisa paside pestudio yedu fana tangomurova vhidhiyo raire ndamurova vhidhiyo fana ndatozoposta vhidhiyo yekupage kwedu nekuyoutube kwedu ndokufamba kwakaitawo vhidhiyo iroro ndichimutsura vamwe vachisapota kuti angase madrugs vamwe vachito murekodhei sezvo aichemera kurekodha mavhidhios ai kuti andirekodhei sa inini ndaida kumurekodha achiimba kurekodha music maida kurekodha chipa ndaida kurekodha song like ati ndirekodhiwo masong ndaona ndakarekodha munhu ari mumadrugs ndopusha sei ndoasosita nai sei kozi ndinechisenza nemamwe maclients anouya vanhu vegospel vanhu vakasiyana siyana amaona ndosa ndaimupusha kuti agara ari kure neni but kusvika ndazomutora vhidhiyo rairiya ndakuzomutora serious ngendingobatsira mufana ndione ndokutanga kuzomubatsira kwandakamuitawo ndamurekodha song netimu yangu tapostawo payoutube channel yedu nepafacebook page vanhu vaimuono vangaonawo vhidhiyo yaya vachisapota kuti tiri kusapota mufana yeye rambai muchimubatsira papaya this guy anonzi Genesius. Alright, ngatimumirai ipapo pakazoya Genesius achimubatsira ndikatimboenda kune munun'una timbunza kuti zvakamira sei. Zita ndiani munun'una? Zita rangu ndetwa Kudzi makono. Kudzai rekuimba wakutoimba rekuimba vanokuti chii kuno? Rekuimba nonzi Jawet Rider. Jawet une makore mangani? Jawet Rider akatina 19 years they say. 19 years. On 2002 30 August. Anditi tauti tauri nyaya yemadrugs Jawet tauti tibudirane pachena zvakatanga sei kutiwo tanga kutesta kana uchiri kurimemba drug rako rekutanga wanga ine makore mangani? Drug rangu rekutanga was 16 years if I recall correctly. 16 years and we went to this party with my friends because I had launched my first album at Harare High School. I launched my album there. Then after the album, it was like an after party with my friends. We were partying. Yeah, I was a person who sometimes I would sneak out and drink beer. But the first drug rank was marijuana. With my friends at that party, I smoked marijuana and broccoli. So since that day, it tasted good to me. Then I fell into the addiction. Okay. But usati waitesta drug rawatanga iyi pawaimbonzwa vamwe vachitaura nezvemadrugs vaitaura kunaka kwawo kana kuti kuipa kwawo? They used to say that marijuana makes you see things that are impaired, that you may see a pot like you are seeing a pot of sadza, but while you are seeing it brick. Unzi mfano wangu unaona utozoona munhu asina kutopfeka munhu akazvipfekera hembe achita zvinhu zvake. So leo diki manje ka I was immature at that stage. And I had no guidance. I had my parents and brothers, but I had no guidance kunditaurira kuti mayot go this direction, don't go this way. Munhu kuti ndaita zvinhu zvangu nebrain dzangu ndega. Saka ndiri pakuda kuona munhu asina kupfeka ndakamutarisa ka. Nobaya bandakazoenda bandakatesta marijuana. Bandakatesta marijuana. Nothing of that sort happened. I never saw those things myself. But ndakatotanga kutoona zvimwe zvinhu zvangu ndega zvekuti ndikutoti ndakatogara ka. Tanga kutoona munhu atondeka musoro kadini myself. What's this happening myself? And from those days, since I was in Form 3, I was going into A-level, my Form 4 at Harare. People started saying, if you smoke marijuana, my youth, you'll be a sharp knife in mathematics, my youth. Telling me that. And I was like, oh, okay, I'll be a sharp knife at mathematics. Okay, so let me try this drug one more time. From that day, when it came to the mathematical lesson, I used to go to the toilets and I would smoke my marijuana.
Right there at the school. Oh, I never got caught. Yeah, I never got caught even once. It's sort of a confession I'm doing myself. Because I'm trying to say my story as it is. Then I would go to my mathematical lesson, see the teacher. But from that point, I started seeing like my teachers, they are inferior to me. Like the teacher is inferior to me, and I'm more capable and more advanced than the teacher. Alright, Mbare. Why you wanna go be Marwane? What's that way to Marwane? Semuna ngambo launch album. I said, nanda my links and connections. Okay. I said through different people. Ongachinakiro ne music, ongachinakiro ne art and data. I said, Ungoya wasikuti. Was kuchikoro parara I was called Soldier Love. I endorsed myself and the way I portrayed myself, I explained myself as Soldier Love, and it was like my icon and my idol. I said, but as time goes on, let me do my own thing. Because I still remember when I was in grade 5, primary in Norton, there was this teacher who would say, Kudzi, I want you to come and sing the latest song from Winky D in front of the whole class. I'm grade 5. And I would sing that song like it is my own song. But what was your favorite song? Ipapo? I would lie. Okay. I would lie. And it? But my days were takaipa ya pizza. I said, no, my days in your favorite song at that time. But those times when they tell Bob Marley and the Backstreet Boys. And atidzokere kuharare hai watiwo waituka rova madrugs waitonange maticha ndi vanhu vemangamanga iwo ndo wachi ndatonange nindi ndatobhuro ndatoalfa meo pazvinhu zvacho saka but vanga vasingazokubvunzire kuti attitude yako yachinja what's going on? They never asked about my attitude but yangoona kana kuti the way yaka increase mischievousness yangu need the way anandiri before because nandiri munhu angagara anga nemuskanzwa but nenyaya the influence vakaona kuti something has changed upon this youth kokumba maparents hapana here nemabrothers difference yavakaona kuti kudzaika pane chimwe chinhu chaakuita chita kudheni changed drastically kudheni ndokwana zvanzitori wese kudheni zvanzitori wese zvekutoti vakatozviona. But they just said, okay, you're growing up. You shall see for yourself that one day life is not going to be easy. I said, so we are not going to force you to do this, do that. I said, but at that time, I don't give a good thing. Because in that freedom, anytime, anyway, I can do my drugs, I can come home at any time. I said, but at the same time, they were killing me. I said, was at that time they are no longer alright, this youth since grade 5 or since he was a child, he's been singing and his voice is very good and the way he expresses himself is an artist. Avanokwasa kanoda kuzviimpresa vanhu kuti kanoti aiwa chasarudza madrugs chisiye chakadaro chimbozvionera. And at that time I don't want to tell my father kuti uzirealize my mistakes on your own, it's a very difficult thing, but at the same time unokura kudarika your age. Nditoni pandiri panda pamwe munhu ndikatomunza totika inokwanisa kutogarisa murume mukuru ane 40 years ndikatomudza upenyu mumwe nanogona kuzviramba anogona kusize because of my age, but zvinhu zvakaitika since I was 16 to today ndazozvitorwa namukomarega. I've seen the worst days or the darkest days of life. Handiti wakanyora form 4 handiti wakabuda nemasubjects mangani? For ndakabuda ne4 subjects, ndabuda ne4 subjects. Then pandakanoenda A11 ndaita A11 ndinyora rimwe subject racho. Okay, wazobuda nemapoints mangani pa? Ndabuda ne8 points. Chita MBA. Uchiita MBA apo wairowa futi madrugs? Waitira kuparara hai futi? Madezi wayo zvazvatowese. Madezi wayo zvazvatowese. Okay. But semunhu angazone kuti magirlfriends nene ndomunhu wekuti ndaizozviwandisa zozvidisguisa tiri kuti ndandine chimoko twagara nabhebhi uchitoita zvinhu zvako akadisguisa ndiri madrugs kustadha ndainostadhira padhini but kuchikora I wouldn't like kuti ndaenda kuchikoro unodzidza kana lesson chairo lesson andaipinda ina handitozive there are very few lessons andaipinda asi ndiri munhu wongoti ndainongokumbira mafea ndapi uyu exercise yapiwa vamwe maziya kana kuti assessment yapiwa vamwe then apiwa assessment kana kuti task inenge yapiwa vamwe then ndanyora task yangu neassessment yangu then I hand over my work maziya pachikoro ndanda munhu wekutotika ndandatongonhubu aziya ndandakuendera kuchikoro unokoza trouble
Okay. Saka uchikoza trouble yo maticha school authorities vakakumbukutiwo chii in terms yekuti vakuedza kuda kana kukubuilda. Asi maticha vanokutotira kana matauriro zvinoitwa mama-teachers ndo ma-parents edu when you are still in school. They tried by all means. I even got suspended several times, like 3 times. I got suspended 3 times. Okay. They tried to build me, but zvangu ndini munhu aitongoramba zvangu. Nandine kama kaundurani keke kuti inini pachangu ndiri munhu ari very creative zvekuti kana ndichiona kuti iri dombo iri rinoda kungokandwa apa kubvisa apa. Ndiri munhu wekuti I find a way yekuti ndizviite unique. Ndizviite in a way yekuti nobody else thinks about that thing. Fanira kamukandiro kangu kakufanira kusiyana nekevamwe vanhu. Ndo zvinhu zvandaita maze. Saka inini ndurano wangu wakandikosta. At the same time it gave me something. Wakasvika palevel ipi yokuti wakanga wakuti handikwanisi kurarama ndisina kurova madrugs? That level ndakaisvika 20 patikaita mauya namanonzi majingles naIT tiri kuna 50. Ngozibo. Alright. Pane madays ekuti nini madays anatanga kurova Kristu. Okay. Madays anatanga kurova Kristu. Nderova Kristu to the extent yekuti ndekononogara pabase. Muna ndingada kutuma munhu unotenga drink achinzwa nongonoita sei I'll be that youth. Chera kana base chipe madrugs. Oh. Zvinhu zvakaitika. At that time zvinhu yanga addiction yakanyanyisa. But wasvika ipapo paaddiction yawasvika maparents ako aikuti chii? Ngatimboti zvichida vakanga bhinge vakutadza uko vachiti hamino regai tono zvichapera sei. Tasvika apa patakuti zvaawesi so vaiti chii maparents? Parents they had given up. Oh. They'd given up. They were just hoping that maybe one day because ndiri munhu utori ndaigona kutoya kudheni ndiri overdrugged overdrugged mukomba wangu kudarika zvamufungidza. Ndingosvika ndongoti kune munin'ina wangu mayot take my plate of sadza put it in my room. I go and take my bed ndodzoka ndandadya then I'll sleep for 3 to 4 days. Kudzi warara for 3-4 days unomuka uchinzwa sei? Kuti waimuka uchinzwa sei? Every day ndaimuka ndiri week and week. Ndaimuka ndiri week and week ndotanga kuona mamwe ma-hallucinations. Ndotanga kuona there were many side effects and symptoms. Zvitoti kana socially kana padhini pangu chezvo zvitoti zvakatozondikanganisa. Ndaikonototi kubva padhini pangu pana first kusvika kuna Mbare musika ndisina kana munhu wandamhoresa kana 1 kana kuita sei. Kana vasikana vacho futi ndiri munhu wekuti ndakatozopesa ndisisotenda kana feeling yacho. Kana utsvaga mari ndiri munhu wekuti ndanda kutsvaga fast money. Kuti utenge madrugs. Ndaisazoba zvangu because ndiri munhu wekuti trademark yangu inini besides kuimba ndiri munhu wekuti zviri zvemafoni maswap and top ndichita sei ndichigadzirana nemwe akafa then I would take it ndoirenovata ndinoigadzirisa yete ndonitengesa yete machi better price ndo zvinhu zvandaigona inini. Saka pashamwari dzako dzawaitamba nadzo pane dzimwe obviously dzimwe dzangasengaite dzemadrugs pane here wakazoraurawo kuti shamwari iyi ndinonzi live muchinyeberana panyaya dzemadrugs? Ndichimuraura kuti handeitorora madrugs. Inangu mukoma wanga udulai zvavo. My late grandmother munhu wekuti akanditeacha Bible to the extent yekuti even right now kana faith yangu kama unshakable. Munhu ini ndakatoona toti ndaroiwa. In the life ndakararama I never wished it upon anyone. And I don't wish it upon anyone. Okay. It's a very sad and lonely life. Unorwadza zvimwe zvokuti to the extent yekuti I don't know kuti remi zvinhu ndoiti ndasengumo. I don't know. Because ngopenda ndasangana nemukoma wangu akandivhina explicit in it. That's why I'm gonna do everything. My music here. I'm gonna do everything in my power for my music. Stop drug abuse. Alright. Ndichadzoka pauri ndimboenda pana mukomarei
Saka mukomare Kudzi auya manje achiti ndirekodhewo zvakazofamba sei? Auya achindirekodhei mamuchiti pakazoya pane munhu akakuita get in touch nemi? Aiwa ini ndakatozomurekodha cause mamurekodha ka kuti pane munhu akaona vhidhio ndipazoti abatsira mufanira uchi pane zita ramataura zo Genesius he's a reggae artist munhu andinosenza naye achitoito akansei munhu andongosenza naye anotouya achitobhadhara roma rake pastudio tomurekodha tase but tinowirira tinongone relationship akabva angoti paakangoona song toita song zvanzi mufanira ndida kumuitira chi ndida kumubhadhara mari yevhidhio adaro ndatomuti ashuwa here mukoma wangu zvikanzi renga unondiziva ini ndipandabva ndafonero shamwari yangu anonzi Tau anoita mavhidhios Tau pane vhidhio da tiite mangwana mufanira tamurekodha tida kubuditsa vhidhio riri mangwana tikufanira kuriita nhasi tokuti aribuditsa mangwana tikufanira kuriita nhasi tokuti aribuditsa mangwana ende Tau bva taarena ndiri maprojects angu andichasi andiri kuita ngati tauri wangu waiziya andina musi wandakambokuti Tau ngatiite chinhu zviri fast but I'm trying to help this youth waiziya ende iwo zita rako kwati iso ipapo mwari anotokukomborera Tau bva anzwisisa akati ndashuti yake bvapedza shuti yake ma2 vauya cho tashuta vhidhio rariya tashuta vhidhio rariya ndopatakabva takashuta vhidhio Tau bva atozondifonera mangwana zvikanzi renda pedza vhidhio rariya kanenge ma10-11 anogara Glenview panaenda kuGlenview ndatora vhidhio ndauploada vhidhio rera ndatoona vhidhio ratanga tese rokutofambawo ende vanhu vari kusapota vanhu vari kunakiswa and pakauya mapositive comments positive comments andakaona like on our YouTube channel or mapages edu zvinhu zvekuti ndinenge ndichiona pane vamwe marecord labels muZimbabwe I never seen even one day ndakaona pakanyorwa about or thousands comments dzine chinotaura kuti thank you so much Remusic for what you did but pamba ne comments ekuti ndoziva zvichitwa kunana Vibes Cartel ndoziva zvichitwa kunana Econ but pa page redu Remusic kana ku YouTube makanitarisa angori ma positive comments vashomo vane manegative auzovatariso vanenge vachitaura zvimwe zvinamaiza but inini kutovava kurekodza kwandaiita kutorekodha mukomana we yange iri nyaya yekuti ndandine chido changu sokuti ndine vapfanira akaenzana naye ndakamuudza vari kuma20 years avaite zvemadrugs saka ndonyaya yakanyanya kundibata kuti ndakada tangorekodha mufana we ndimi tichingopinda mustudio anoona kunge live iri easy anomaona ndo maitikiro akaita zvinhu zvacho saka like zvakataura kuti wakati ndakati rega nekomurekodha anobva nange live iri easy wakamutora through process yakaita sei kuti muzosvika pakugara pasi wozoona kuti at least munhu ari willing to change? Ndawana faith yana mfana ane faith it takes us more than 3 to 4 months achingouya chete munguwa inini na sometimes ayuya manhero achingoita noise mukomo wangu chichichi maize this other day ndakati this other day akauya zvikanzi mukomo wangu ndirekodhe ndandine mamwe maproducers ndakati mufana wekuti tione kuti mufana ari serious da kunyazoona kuti tine vanhu vakawanda vatabatsira mumusic industry kuti vamwe vacho havadzoki kana vavabatsira so tiri vanhu vekuti ndanga ndatoita give up kuti ndive ndiri kuti ndangorekodha munhu tomubatsira asina kana zita paanenge akurira paipa iye haana kana chinhu chaane achitibatsirawo as a step kuti makaitawo basa paipa haachadzoka kuRemusic because Remusic iri kuMbare anenge akutoenda kuuptown akutonesa zvimwe zvinhu kumberi mwana saka ndonyaya ingoti ane kuti amfana harundinetsa ngetiite zvedu zvatinoita zvoti takagadzira mabhits edu totengesera vanhu vari kunze vari kuinternational or maprojects atinopuwa tichimaster nechinechi anoona ndo musi this other day akauya mfana zvikanzi mukoma kundirekodhe ndikati nandina Jeezy mwe akagadzira song kwa Soldier Love se producer tosenza naye Jeezy mfana kuti ngambo ndamuti clean chi pa studio patiri panapa ndiye kuti pacheno ndobva wamuti clean mfana papa ya patiri panaro this small space iri panapa pambiri panapa vanamuti clean panapa because isu this other side yard yanga clean ni vanhu vanogara panapa like isu vanhu ngombi chingo clean pedu pa side pedu and akabva clean zvakanyatsona akabva aita save vanabva anti kumukoma ndodzoka rindo record vanampa date just rekurekodha namusa pa booking session yedu kuti unoya musi wakati vauya musi uya kuti arekodha song iyoyo tarekodha song iyoyo vanampa song yake because anga kunetsa ngoma song vaibva atora the first song yacho isusu hatinamboipublishawo because musi munhu aimhanya kuti ndipe song takangokwanisa kusvika patongokwanisawo kumaster song because kana tichimaster song pamwe pacho tinodana one in week half tinyazoziva kuti song tamaster taiteerera kuti song yemunhu iri kubuda zvakanaka manomaundo ndakamutogarisa pasi tiona uri mufana wangu welocal
azvibetsere kuti ndiite rekodi vanhu vanobva kukadoma vanobva kunzvimbo dzakasiyana-siyana ndichisiya munhu anogara just about 7 meters away from my crib. Anwani. Saka Kudzi songo yakauya nayo inonzi songa ndakaenda inonzi nchangomirira. Wanga uchangomirira chiwa. I'm waiting for the right day and the right time. Yekufa. Kufa tichiripo. Fatichiripo. But chichakamotivate kuti ubude nemari lyrics esong yo. Apenda ndasangana naye kuti ndizorekoda song yo yanga wandisa. Mase. Saka it was like dreams of brighter days. Mase no concept ndakatoisa pa song yo. Okay. But all right, today I'm suffering and struggling, but in the coming days or coming months I'm going to be one of the big things. Saka it was like all right again momerera mase. My views are going to YouTube kana chi. Alvina na streets are making a big vibe mase. But nina sasa nyatsosika chi vanhu nyatsokuda ichepo mase. Saka it was like kuti okay concept yacho ndada tombetora kuti ndakamirira mukana ndazowana kandi vatazoti zvinasasa nyatso stable chezvosvika pandiri kuda mase. Fame wise and chizvisika yatongoti right now I'm in the spotlight mase. But personally me Kudzi as a writer, nothing has changed mase. I'm just still the same person mase. I do struggle kuti mani rose wona kuti chekudya tase mase. Sando zvinhu zvandakamirira izvozvo. Ngatidzokere kumadrugs mbichana. Uchiri kurova? Madrugs ini ndikazvitaurira ndotonge ndakuzvireverera. Ndotonge ndikuzvichenesa. Komari can be my witness. Ndoti iwewe ndiwe unoputa. Hatisi kuti une mhosva. But toda kuti process yacho igobatsira vamwe mayouth ari kuti ari kuteerera. Kuti takunzwa kuti iwe pawakatora decision yekuti handichada obviously hazviregereke one day. Ndikuzviona. Unogoti zvinouya mupfungwa especially kana amakuseni uchiti but why am I killing myself? Ndaenda sei rega ndisiye zvinhu izvi. Wobva wafamba wobva waenda kubhesi wobva wasikotambidzwa. Wobva waita sei? Wobva wanoka futi. But iwe pawakazosvika pakuti no, inini I want to change. Toda kuzobva ipapo kuti tisvike pareasonesi. You know what I said that I want to change. It was a decision that I took about 3 to 4 weeks making. That time when I was making a decision not okay, one day I'm going to be a father. My children are going to need food and clothing. I'm the firstborn in my family. I need to lead my siblings by example. Show them that in life you can pursue more. The decision I made it after a difficult session. Abstain from my friends, I'm staying from my family. And I told my brother, brother, just bring me my food in my room. Then I come back. I sleep. Because the Christ is a very hard drug. So it takes time to build the system. And that's why I got 200% clean. But my faith and Ruby and Goma would drag it. It's coming up pretty much good. Yeah, that's all just the pain that you went through. You will never wish someone to go through that pain again. Even yourself, kuti ndidzokere ipapo. Uri kunyatsorevesere kudzi kuti zveshuwa pain yo yakakurwadza zvokuti audi kudzokera mairi zvekechitu. May God be my witness on this day. Never going back. And vibe is kutoitika nezvirikuitika sandatanga. One of the promises was Zimbabwe. Sandatanga. Mnazwa bad maona. Was pain ndasangana nayo. Akana mukadzi ari muleba ana pain yakadaro. Ana pain yakadaro. Anditi. Ndikati muzo mukomari. Imimi for the past 3 weeks muri kuona change yakata sei? Change iripo. Because mukomana uyu ini ndiri munhu wekuti I don't drink, I don't smoke. Ndiri munhu wekuti ndingori busy nemabasa rangu ndichimanage zvandinomanage zvakawandisa maize munguva ndiro ari paprocess yake kuti anyatsosiya madrugs kuti abude musystem totombonetsana zvaizvizvi kuti dzimwe nguva ane mamudzi kuti mufana wangu tototara nyaya mufana wangu ni ari semusikana wako andiri musikana tichitara zvaizvo ngokuti family amaize paipane nguva dzekuti andigomochinja mudu vatoti ubva tongotsamwa zvaizvo kutongoti totombochaitaiteseni mufana totofamba tesena mutown totofamba naye because ndikutotrai kutofamba naye chimboenda naye mutauni
ndoenda kuofisi yedu mutauni inombogarawo naye kuti environment material anofana kuchinja environment asaramba akagara ngori mugeto anowana fana kumutoro ndomboenda naye kana kuavho ndiwo ndoenda naye kana kubhoro ndiwo akaendawo pakusei ndomboswero ikoko tombotengo chikafu chedu tagara pamwe panhu tichimbotarawo naye kuvhizitirawo vamwe vanhu ndo the thing chandikufunga chinokwanisa kumboita tichi ambokangana akapfungwa kemumbare too much because akaramba angori mumastreets emumbare obviously anokwanisa kudzokera hazvizikana maona but ini ndiri ngotoita kuti pese pandagara ndinaye inini amake sure ndanomutora kumba makuseni kumba kwavo wauya kustudio ombotaura nevakomana kustudio kunoku dzonguwako pastudio panobikwa kana asingade kudya pastudio ndiomupa mari zvichitoti inotenga sadza rako kana ndingatitenge chikafu patinongotengawo chikafu chamwe chekustudio kana ari manheru dzonguwa kana ari panapa tongodyawo tese kana daenda kumba pane mari yomuri otongomupa mari yomuri oti enda zviko mukomana zvinhu zvake zvanyatsomuitirawo inini ndiri ngotoda kubatsirawo. Kudzi, ngatiti pane vamwe vanhu vari kuona interview vangati toda kuti tumubatsire kuti asabva adzokera kwaakanga ari to that painful life. Chinhu chaungada kubatsirwa nacho chi? Right now handizodi kutange munhu ari kuda nyanya kubva ndazviita ndiri vulnerable zvidaro. No, hausi vulnerable. Toda kuti ubve pastage yekuti usafunge kuzodzokera kumadrugs futi because pain yanogona kuzomboti pera ndimbononzwa zvangu pain because life haisi kundifambira zvandiri kuda. Right now zvangu semunhu ari pakaspotlight roga ndingambobatsirwa kana neclothing kana ndikaonawo kana cellphone yekuti I can go pasocial media ndichitaura nemafans angu ndichiinteracta. Pane vamwe vanhu ringada tomubata kana 1-on-1 maziva sikwanisa kubata vanhu because handina phone maziva handinowana tumasendi tutu kana ndikaenda padheni ndotengawo kashuga nekaraisi ndobika ndodya because currently I'm staying alone. My parents are living in Mbare. They can't get a hold of me maziva saka ndiri muone kutoti right now pandiri pacho pakatomanikidzika maziva kana mukatotarisana namapushi tofamba nemapushi maziva I need to clothe myself but zvinhu zvese izvozvo so far zvisati zvaitika maziva ndozvimwe zvinhu zvinozondrwadza. Panga pane yadiwa pana manzi mukomani pane mukoma dhakwa vanga vati vari kubatsira kuti music yake iende kumberi. Vari kuti pa the next project tiri kufanira kugadzirwa najizi vachatipa mari yekuti akwanise kubatsirikana nevideo tobatsirikana mari inenge yasara ipapo vanokwanisa kutenga futi kana hembe kwaita mukoma Tanaka. Okay. No, tinotenda nevari kubatsira ndofunga vamwe vari kubatsira varipo nevamwe vari kufono vachida kutaura naye vachingomukansela varipo futi tinoda kuvatenda futi. Handitika. No, that's fine. Wati song yako inonzi anizvi? Ndichangomirira. Chimboti pakachorus tinzwe. Zaka ndichangomirira nguva zvichandifambira ndiri kuchema misodzi ichiyerera handimbozvidasa pana wekurambira joka. Zaka ndichangomirira nguva zvichandifambira ndiri kuchema misodzi ichiyerera handimbozvidasa pana wekurambira joka. That was how it went. Handitika. Mukomare, mashoko enyu kupedzisira takatarisana nemayouth ari kutora madrugs. Mashoko angu ndeyekuti inini kune munhu wese ari kutora madrugs ka it's high time kuti urekedze maiziya because drug harina charinokubatsira muupenyu rinoitira kuti iwewe uspende mari yakawanda bekuhiro ende kuziva anomaona zvakafanana nemadrugs anotorwa navakomana some of the drugs anoita $10 kapackage chete US some of them mablonkly anotengeswa $5 anomaona saka chinhu chekuti inini samukomare pamwe pazuva ndikwanisa tombodya mari inodarika $5 pandakatoona ka $20 I'm saving kuti ndaisawo ka 10 paside maiziya ka 10 kacho kamukaikana mari yawanda ndiyo ndiri kubatsirawo futi iyoyo kuti awareness yandiri kuita kana padaitwa masong mavideos kubatsira kuti mayouth arekedze madrugs and we have so many things zviri kuuya we have so many things zviri kuuya kubatsira vanhu vese vanoita zvemadrugs and vanhu vese vangori associated vari kubatsirwa kuti vasiye madrugs haticharamba takashinga zire music studio. Handitika. Kudzi, ndiwo wakaenda through the pain. Mashoko ako ekupedzisira kune maghetto youth ari kutora madrugs neari kufungidzira kuti ndichazotora madrugs. Ni if kana uda kuita musungwa usina kana chini take drugs and continue. Kada kuona kuti you can be worthless in life, you're gonna be nobody. Because my drugs, they've never taken anyone far or anyone elsewhere. Right now, it's a miracle in process.
So if you wanna live here on earth, if you wanna live your life in a jail, it's not a chain. Okay, continue and take drugs. Thank you.